Hallelujah, church. Let's all pray. Father, we give you all the glory and honor for such a wonderful day that you have made for us, O Lord God. A day that we should be delighted and rejoice in it. Father, I pray for your church. I pray for the body of Christ. I pray, oh my Heavenly Father, even for the little children, those who cannot pray for themselves. Father, I pray for disabilities. I pray for the whole world, Father, in Jesus' mighty name. Let your mighty hand today, Lord, be outstretched, oh God, and protrude from the heavens above to touch each and every one of us. Father, release your anointing, release your power. Lord, let your favor and your grace come down and locate us today. In the mighty name of Jesus, I declare miracles all over. Touch my lips, Lord, that I may speak your word, that I may disseminate, oh my Heavenly Father, a word that is tailor-made for each and every one of us. The rhematos, let it come down and locate each and every one of us today. In the name of Jesus. Lord God, I pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. I just want to greet you all today in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I know we are in a situation that we have been for more than 21 days, as it was announced by the President of the Republic, following other nations that had already announced it before us. And the main agenda and the objective of these lockdowns is actually to find a solution, which is a sustainable solution against the COVID-19. And as a church, we are not actually left out in this situation. We are not an exemption. And as a pastor and a minister of the word in this church, under the power that has been vested in me, I am here on this day, Sunday, to declare an oracular declaration to the church of the Lord today, a rhematos, the word that is tailor-made for you. I want to declare today you might be in a situation that you think you will not be able to get out of it. But hear me and listen to me properly and be very attentive today as I'm going to take you through this Sunday service session. Last week in our Easter conference, we had a title which we dubbed, "Whose report shall you believe?" But today I have actually come with another title that I think will also help you, encourage you, motivate you, and heal you. And the title of my message today, which I have actually taken from the book of James chapter 2 from verse number 14 up to around 26. As I will be reading this, I'm not actually going to read everything, but I am going to read maybe part of the section that I know will actually help me to bring out the message that I want you to hear today. And the title of my message today is Faith and Works in Today's Church. Amen. Faith and Works in Today's Church. So this is the title of the message. But before I preach, I have already welcomed you, and I would want to welcome each and everyone. And we know the tradition of our church. We always welcome the leaders of the church, the governing board members, to our mother church and all the sub-assemblies, and also the pastors, the associate pastors. I welcome you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen and amen. Thank you very much. Without wasting much of our time, may I draw your attention to the reading of the Word of God. That is from James chapter 2 from verse number 14. I will read from here. What good is it, my brothers and sisters, what good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but he has no deeds? Can such faith save them? Suppose a brother or a sister is without clothes and daily food.
If one of you says to them, go in peace, keep warm and well fed, but does nothing about their physical needs, but what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. But someone will say, you have faith and I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds. You believe that there is one God? Good. Even the demons believe that and shudder. You foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our father Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that faith and his action were working together, and his faith was made complete by what he did. And the scriptures was fulfilled that says Abraham believed God, and it was credited to him as righteous. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord bless the reading of his word. Right from the scripture that we have already read right now, I think we might have been engaged in some debates of some sort, theologically and maybe academically, spiritually, and at whatever platform, maybe about whether faith and works should be actually integrated in one's Christian walk or journey. And I know there are different conclusions that one might have drawn, maybe on the basis of the scriptures. Here we have got a theologian, we have got the minister of the word of God, the bishop of the church by that time, by the name James. We all know the background that James did not just come from nowhere. He was a brother of Jesus Christ. And as a brother of Jesus Christ, he was also a man who was very much rigid and not prepared to accept Jesus Christ as a true servant of the Lord on the basis of their family politics and everything. We all know that Jesus was not just accepted by his own, but they started by rejecting him, and later on when he showed evidence of the power of Jesus Christ, they later accepted him. And this man by the name James, he was also such a man who was not ready and prepared to accept Jesus as the true servant of the Lord. But later on, after Jesus Christ had died and demonstrated his power, as we preached about last week, asking you a question, whose report shall we believe? And when he accepted the report that truly Jesus Christ, his brother, was the Son of God and Son of the Most High God, and he was coming from above and not from below, he was actually given a position to be a bishop of the church by that time in Jerusalem. Despite that, Peter at one point in time at Caesarea Philippi, he was the one who was handed over the keys of the church. But when Jesus Christ died, they had actually to consciously made James the leader of the church by that time. And as the bishop of the church, there were also other ministers like Paul himself. We understand that Paul was the great apostle who later emerged after the death of Jesus Christ. But according to the canonical traditions, James was the one who was actually chosen to lead the church. However, Paul, by the grace of the Lord, he was also ministering in the other side. And the theology of Paul by that time was not actually accepted by the church as the theology of James, Peter, and other apostles, because those other apostles were regarded to be the legitimate apostles of Jesus Christ. And hence, the theology of Paul could not be easily accepted by people. So James, as the bishop of the church by that time, he came to demystify and make straight some of the theologies of Paul that people could not understand. For instance, one of the very complex theology of Paul
that the Israelites could not understand because of their legalistic and the traditional background. It was a theology of grace, a theology of faith, and also of works. And hence, if we read the Bible clearly from the book of Acts of the Apostles chapter 6, tinoona vana va Mwari vachipinda munguva ye persecution. Pavanopinda munguva ye persecution, vanopararira kubva muJerusarema. Pamwe tinotombonzwa kuti umwe murume, one of the disciples ainzi Filipo, wakasimudzwa nemweya akabhururuka akanomhara kune imwe nzvimbo kwanga asina kumbosvika. Zvese izvi zvakaitika kereke yaMwari yapinda mukati mamatambudziko. Chii chandiri kuda kunyatsoreva nhasi kukereke yaMwari, uye neevhangeri yandiri kuda kuti kereke yaMwari inzwe, nyaya iripo ndeyekuti how do we integrate chinhu chinonzi icho faith and works, kutenda pamwe chete namabasa. Hatisiri isu nhasi chechi yaMwari tatanga kuva neconfusion. It is not our dilemma as a church of today alone. Even the later church, even the previous church, yakasangana nema some challenges ekuti how do we integrate chinhu chinonzi icho faith and works at the same time, chigoita kuti munhu anyatso kuva mukristu uye Mwari vari kudenga vanombodei kuti Jehovha Mwari vari kudenga vatiitire zvakanaka. Ndauyawo neevhangeri iyi nemusoro wenyaya uyu panguva ino yekuti vanhu tiri panguva yakaoma, nguva inorwadza, nguva inonetsa, nguva yekuti vamwe they are even confused kuti toita sei, torarama sei. This is the same very time, the same very situation, the same very environment yakanga ine maIsraelites pavakanga vatiza muJerusarema under persecution yevanhu vakanga vachida, yevanhu vakanga vasingadi kuti evhangeri yaJesu Kristu iparidzwe, ndobva vaenda kudiaspora yenguva yavo. Saka James anouya as a minister of the word of God achiparidzira vanhu evhangeri, vanhu vari mudiaspora. Pavanopinda mudiaspora vakanogadzira tuma communities twavo twekunamata Mwari varimo, because they would always remember and become nostalgic, reminiscing the importance of Jerusalem, because they knew that Jerusalem was their headquarters of spirituality. Saka variko kwavaiva kudiaspora vakatanga kuungana vachinamata vari panzvimbo dzimwe chete. And it came nyaya dzekuti kana iri nyaya yedenga nenyaya yekukomborerwa naMwari hainei namabasa. It's all about faith, it's all about grace. But James anonzwisisa nyaya background yavo kuti iri rooted muna Abraham, and they were sons of Abraham by faith. And by being sons of Abraham by faith, if you read the Bible correctly from the book of John chapter 8, unonzwa Jesu Kristu achitaurira vaJudha vakanga vamutenda achiti kana muri vana vaAbrahama zvamazviro kwazvo, sei musingaiti zvaitwa nababa venyu Abrahama. Saka in other words, panapa ndiri kuona murume anonzi James ari kuuya on the basis of that theology yakanga yamboparidziwa naJesu Kristu kuvanhu kuti kana muri vana vaAbrahama sei musingagoni kuita zvaitwa nababa venyu Abrahama. Baba venyu Abrahama vaiva munhu wakaita sei? He was a sacrificer, he was a giver. Hallelujah, Church of the Lord. Ndiri kutaura panguva naino yatiri, and I want to contextualize and become very appropriate and relevant to what is actually happening today. Tine vatendi hama dzedu iko zvino dziri mukati medzimba vakaitwa lockdown, because this lockdown haina kuitirwa varombo chete, haina kuitirwa vapfumi chete, haina kuitirwa vari pakati napakati, yakaitirwa mumwe munhu asitomborina kana sendi muhomwe make, situation isina kutombomirira zvakanaka. And what is the church of the Lord doing today with such people of God vatinoziva, vatisingazivi, vatinonamata navo? Ndo zviri kuuyiwa nemurume anonzi James. Ava kunyatsotaura pano achiti hama vadikanu, ndiri kuzviona kuti mune kutenda kwakakura, but kana kutenda kwenyu kwamunoti munako kwamunoklema kusina mabasa kwakafa. And chandiri kuonera James pano asiri kutaura pane zvimwe zvinhu zvakawanda wanda. Ari kutaurira pamusoro penhau ine chokuita nesharing and giving the poor and those people who are in a situation that are not pleasing in terms of material things. Saka kana itaura pamusoro pe gospel of material, inotovawo vhangeri yakakwana inofanirwa kunzwisiswa nechechi yaMwari nhasi. Vanhu they are so much absorbed mu gospel romweya respirituality, rekutaura nendimi. Paunotombonzwa rimwe remazuva Paulo achitaura achiti kubhuku
ya 1 Corinthians chapter 13 anoti kunyangwe mukataura nendimi dzavatumwa, mukaprofita, mukabata zvinobatwa, mukaona zvinoitika, but anoti kana musina chinonzi rudo, makangofanana nematare anongoti ngwere ngwere, we haagone kubringa anything out of you, and the kingdom of the Lord is not on your side. Saka ndiri kuti kudii panguva naino James achinouya neevhangeri yekuintegrata faith and works, ari kutaura iye achiti panapa, ko kana zvikaita kuti munhu washanyirwa nehama yako, hama yako youya iri mudambudziko, haina kana chainacho, yobva yasvika momorosana yokuti aiwa tava kuenda, iwewo muti fambai nerugare, Mwari vakuitirei zvakanaka. Bhaibheri shoko raMwari panapa according to James ndo paari kuti uku ndokutenda kusina mabasa. Ndauyawo church yaMwari pazuva ranhasi. I'm coming to the church of the Lord today, and I just want to make this point straight. This is a situation that we cannot even be able to hide and pretend that there are no people who are right now in problems because of the coronavirus and the lockdowns decree that was passed by the presidents of the republics. And those people, we may not actually try to get hold of the very high hanging fruits. We have got the low hanging fruits. When I'm talking about the low hanging fruits, are those people that we know who are part of the same congregation that we are in today. Tinema sub assemblies, Tina assembly edu yatinai. What are we doing with our own brothers? Anazo kumba kwake ari kungodya nevana vake, uyo nowoya achidya navana vake. Tasiyana pai nechechi iyi yediaspora yakatsiurwa nemurume anonzi James achiti kutenda kusina mabasa kwakafa. Ndiri kutaura manzwi aya as a pastor, ndakamira panguva naino pazuva ranhasi pa this Sunday service, ndichida kuti iko zvino vatungamiriri wherever you are mumasub assemblies menyu, regai kungodya makagara, endai muma WhatsApp groups enyu, tsvagai muone kuti hakuna here imwe mhuri yava kutofa iri muno muSouth Africa isina kana chekudya, vasina kana tsvigiri mumba, vasina kana upfu, vasina kana a loaf of bread. Ndiri kuda kuchallenge chechi yaMwari pazuva ranhasi nenyaya inoti iyo integrating faith and works. Ndinotenda kuti chinopinza vanhu denga hakusiri kungoaccepta Jesu samambo nomuponesi wedu, but kugona kuita zvaitwa naJesu. Jesu anga asingangoparidziri vanhu shoko obva angodhisimisa vanhu kuti vanhu chiendai kumba. At one point in time anoparidzira vanhu shoko kusvikira vadzidzwa vake vaenda kwaari ati, Jesu, vanhu ava vari pano vakawandisa uye zuva rava kuvira, vachadyei? Hatina chikafu chekuvapa. Meaning to say vaitozviziva kuti they must be balanced material issues and also the spiritual things. Zvaibalanza. Mumwe munhu anogona kutadza kuuya kuchechi because hana hembe. Mumwe anogona kutadza kuuya kuchechi because mwana adzingirwa fees. Mumwe anogona kutadza kuuya kuchechi because haana chakadya kwemasvondo maviri or so. Mumwe anogona kutadza kuuya kuchechi because anorwara. And what exactly is the church of the Lord doing? Panguva yakaita seino, regai nditaure kukereke yaMwari panguva naino nezita raJesu. Ndichiti zvakakosha as leaders of the church, if ever our leadership is actually going to be venerated and accepted, it is in such a time as this, where sometimes we don't need to sing hymns for people. We only need to give whatever we have. That's the reason why one of the philosophers in the history of the church had actually to say these words, that we must always preach the word of God, but only if necessary we must use words. Meaning to say, according to him, he did not venerate the preaching of the word of God very much using the words, but it had actually to do with the deeds and works. And my brothers and sisters, my leaders of the church, pastors who are listening to me right now, I just want iko zvino nenguva ino kuti ngachive chitsambe kwamuri izvozvi. My main worry is not about during the lockdown period. I know during the lockdown periods mumwe munhu aigona kudero pamwe akaseva 2 cents dzakanga akaseva achida kunovaka imba yake kuZimbabwe, but paakalokerwa down akatora mari iyoyo ndobva atanga kuchitenga chikafu kusvika mari iyoyo yapera.
but pandiri kuona pachatanga kunetseka vanhu is the post lockdown era yekuti patichabuda umwe ucharasikirwa nebasa, umwe salary ichasizwa. Isusu as a church, what are we doing in preparation to help our brothers vachasangana nenguva dzakaita saidzodzo? Hama dzangu ndinzwei, tingataura nendimi, tingapanana zvigaro, tingafarirana, tingaita zvese zvatingaita, asi ndoda kuti munzwisise chinhu chimwe chete. As long as we are not able to integrate our faith and works, we will not be able to be true Christians. And hence Paul anotaura achiti munhu wese angauya zvake nendimi kana pasina rudo mundimi dzake hapana kwadzinotiendesa. Saka panguva naino evhangeri yangu yandashumira pazuva ranhasi ndeyekuti iwewe as an individual, sometimes hazvigoni kuda chechi yose, pamwe sechechi inogona kunge ichiremerwa nekuda kwezvinhu zvakawanda, but iwewe as an individual, panewo here mumwe waambofunga, panewo here mumwe waangambofonera panguva yakaita seino uchibvunza kuti nai brother Ningi, baba Ningi, how are you during this time? Toda kuti Jehovha Mwari vatibatsire, Mwari vatiitire zvakanaka. Tiri tese pabasa iri. It might not only be the pastor to do that, nor an elder to do that, or the secretary of the church or administrator of the church to do that, but it also something that a member of the church must actually do it. Kuti Jehovha Mwari vari kudenga vagotiitira zvakanaka. Ndiri kutaura kukereke yose kuti Mwari vari kudenga ngavatiitire zvakanaka. Haasiri manzwi eAGC yoga, manzwi anogona kubata even the outside world. Kungoti panguva yakaita seino vaedheni vakatotanga kufamba nedzimba vachigovera imwe imba imwe neimwe chikafu vanhu vachidya, but isusu vatendi takagara mudzimba tichitaura tichiparidzirana shoko pamafacebook, pamawhatsapp, shoko racho risina chimwe chinhu chinobatika, claiming that we have got faith. Ndauya kuzodemystify faith dzedu kuti titange kuita chimwe chinhu chinoita kuti Mwari vari kudenga kubva iko zvino vakugona kuti recognize savana vavo. Ndosaka James akataura kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Vamwe iko zvino mudzimba hatizivi kuti vachiriko here, hauna kana kumbofonera kana munhu mumwe chete. Mwari vari kudenga ngavabatsire vanhu vavo. Data rako rinoperera pakuona nekuita zvimwe zvakasiyana siyana. You have never made even a follow up of anyone. Ndauya kuzotaurira kereke yaMwari kuti kana pare panguva yekuti iko zvino uchigona kutora kana 5%, 0.2% of your salary umboiendesawo kune mumwe munhu amunogona kuidentify pachurch corporately as a church or you as an individual. Titange kubatsirana, Mwari vari kudenga vatiitire zvakanaka. This is the time where you should also value even paying your tithes, even giving your offering. Satan diabolos anouya nenzira dzakasiyana siyana dzinoita kuti kutenda kwavanhu kubviswe panyaya yemabasa, tigozopedzisira tangova vanhu chete vari spiritually big but physically zvinhu zvedu zvisina kunyatsomira zvakanaka. So in other words, as I'm speaking right away, ndiri kuda kupa chitsambe ichi kuma leaders, ndiri kuda kupa chitsambe ichi kuma individuals. Mwari kana vakakukomborera havana kukomborera iwewe wega. That's the reason why James panapa aitaura achiti kutenda kusina mabasa kwakafa. We want to resurrect from a dead faith. We want to resurrect from the grave and the cemetery of a dead faith. From today onwards, Mwari vari kudenga ngavatibatsire, ngavatiitire zvakanaka. Ngapatangwe iko zvino kuunganidzwa tunhu tunogona kupiwa kuvanhu vari kutambudzika, varombo, handina kutaura vari kure, vari muchechi medu. We cannot feed the whole world, but we can feed those who are just close by to us, like your brother, your sister, who is right away not having enough of food to eat. Maybe atodzingirwa basa kana kuti basa hachitorina iko zvino, rendi yakatobhadhara ndoyo kupedzisira iyoyi. What are we doing as a church? Ndauya kusamufundisi, my student pastor angu, you are here, you are hearing me. My associate pastors, sub-assembly pastors, ngatitorei vision iyi timhanye nayo. If ever tichida kuti Jehovha Mwari vagozotikomborera kana kuti tigozotaura tichiti we have fought a good fight after this coronavirus era, panofanirwa kuva nemumwe munhu achapupura kuti dai isiri chechi iyi ndingadai ndisina kugona kurarama pamwe chete navana vangu. Kana tikaona tikapedza nguva yakaita seino tisina kuwana vanhu vaviri vatatu vatinobatsira vanopupura pamusoro pekuintegrata kwatakaita faith and works, hatina zvatinenge taita hama dzangu.
Ndiri kutaura manzi aya iko zvino ndichipedzesa message ino. Handina zvakawanda zvandingaita. The only obstacle that we can do about this thing is to act. To right away integrating our faith with works. In the name of the Lord, the Father, the Lord the Father, the Lord Jesus Christ, and the Lord the Holy Spirit. Can you all raise our hands as I'm actually going to pray for you? Taking seriously the word that I have disseminated. The word of integrating our faith and our works. Let me pray. Heavenly Father, I want to thank you. I give you all the honor and all the glory once again. Father, we know we are not perfect. There are so many omissions and commissions that we have done in our own life. Sometimes we have neglected your poor. We have neglected the widows. We have neglected the street kids and those that have been abandoned for any reason that we don't know. Father, I pray that the love of the Lord may be stirred in your church right away. Father, in Jesus' mighty name, let the seed of this word that I have disseminated, oh Lord God, germinate in our hearts so that we can start, oh my Heavenly Father God, to act with the unity and togetherness that is inspired by the Spirit of the Lord. Father, I pray right now, I just want to pray, oh my Heavenly Father, with those right now who are in their lack, who doesn't even have anything to eat, and who doesn't even have any idea, oh my Heavenly Father God, as to how they are going to survive from today henceforth. But I pray, Almighty God, that you are the provider, you are Jehovah Jireh. You provided at one point in time in the Bible, during the crisis, oh my Heavenly Father God, that a congregation that Jesus Christ was preaching to had encountered, and he changed, oh my Heavenly Father, only 2 loaves and just a few fish, and they ate and they were all satisfied. And I pray, oh my Heavenly Father God, with your church today, some of us doesn't have even rent house for the next month, but I pray, oh my God, for the miracles of our God to happen once more again. Father, in the name of Jesus, we don't forget those who are sick. Some who are in the hospitals, some are bedridden right in their homes. And we pray, oh my Heavenly Father, for the Spirit of the Lord that heals. For the Lord God is our healer, Jehovah Ra. I pray, Almighty God, help us that we may be able to integrate our faith in the works. I pray for the leaders of the church, wherever they are, that this word, Almighty God, may not be misconstrued, but rightly interpreted, so that we can act for the betterment of the body of Christ and the Lord to be in our midst. Father, I pray in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Help us, Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Sai nzira yangu odzaiwa marwadzo angu Jesu iwai simba rangu andina simba Jesu iwai simba rangu andina simba
wakaneta